wamasimba ose, nenguva yatatenderwa kupedza gore tichifarira Christmas tiri pamwe chete. Ngatimbofarirai Mwari wakanaka manhero ano muzita raJesu. Regai ndipewo rukudzo neruremekedzo kuna elder pamwe chete naamai, elder Koza pamwe chete naamai. Ndoda kutenda Mwari Baba, ndoda kunyanya kutenda. Handizivi kuti Mwari chakaita pakati pedu, asi ndine chimwe chinhu chandakangoti Baba ndinotenda Mwari nezvavakaisa mamuri, handina kumbotaura kuti chii. Ndofunga inini vanhu vanonditi ndiri very strict, ndiri munhu uya wekuti pazvinhu zvaMwari zvimwe zvese tingambofara nekudii, asi pane zvaMwari. Saka ndaingoongorora ndiri kure, ndichingotarisa ndiri kure, ndikati Mwari kudziwai. Tinotipawo vatungamiriri mumazuva edu vanotya Mwari nekuchengetedza chedenga kusvika pakadai. Ndinoda kutenda Mwari zvakanyanya baba naamai elder. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Hazvisi nyore, shamwari dzinoita shoma, asi kudenga kunoendwa. Regai ndiremekedze vatungamiriri vese vamunoshanda navo pano, vanoremekedzawo basa riri kubatwa pano nekuritsigira, pamwe nekutendera kuti ndive mushumiri panzvimbo ino. Ndinokutendai zvakanyanya. Kudaidzwa kuzoshumira panzvimbo yevamwe hazviro kuti unogona kupfuura vanhu vese, asi ndoda kungotenda Mwari kuti vakaona zvakakodzera kuti tingogoverana pamwe chete. Mwari ngavakuitirei zvakanaka vatungamiriri muzita raJesu. Haleluya. Ndikotendawo vasawira vangu vanga vachicheya panapa, tabva kure, ndichiri kuZimbabwe, nazvino tiri pamwe chete. Mwari vakatisanganisa nechikonzero. Ndoda kutenda Mwari ndichikuonai muchiramba makamira pabasa raMwari. Mweya wangu unoitirwa zvakanaka. Mwari ngavarambe vachipfuurira mberi nemi. Hakuna chimwe chinhu chinoitwa nemawise mother kunze kwekunyengeterera kereke. Zvikuru sei tikazvigona muguta rino reCape Town. Rimwe ramazuva Mwari vachatipa mubayiro muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kutenda zvakare, regai ndimbotenda nai. Ndoda kutenda zvakare vanga vachindiimbirawo zvakanaka kudai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari vakuropafadzei muzita raJesu. Haleluya. Nehama dzandafamba nadzo regai ndivatende. Ndina secretary wepraise team, ndina treasurer wepraise team, ndine ma-escort members, ndine ma-admin members, ndiani wandasiya zviya, ndina leader we-intercession. Where is she? Handichamuoni leader. Avaruka. Ndina leader wangu we-intercession. Ndoda ngotenda Mwari nevasikana ava vari kuprotocol. Ndoda ngotenda Mwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka manhero ano. Ndiani waiziva kuti Mwari angakuitiraiwo nyasha mukavapa final push. Tingadai tauya tese tikazadza chechi. Zvino mai vakatibereka, vanova royal family, vanga vagara futi vane conference. Saka tati hai wachindai mumbonotsigirawo mai, isu touyawo kuno kuti tingogoverana pamwe chete naye. Mwari ngavarambe vachizviratidza manheru ano. Ndinoda kutenda Mwari. Regai nditi takamira kudai takwaziswa tese naye, pana ari kunzwa kuti hai ndinenge ndakanganwika ini. Haiwe ndiwo wandiri kunyanyisa kukwazisa manje. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Regai tiverenge shoko raMwari from the book of chatanga ne-theme scripture. One of the theme scriptures, Matthew chapter 28 verse 18 to 19. Revival ino pa poster randakapiwa inonzi dunamis revival. Ndizvoka? Imboti dunamis. Imboti dunamis. But tiri pa dunamis revival, baba paiswa title inoti resurrection power. Kana kuti regai nditi theme yemusangano uno inoti resurrection power. Hallelujah. Imboti resurrection power. Saka pa resurrection power zvandiri kuda kuita,
Nhasi ndiri kuda kutsanangura tofamba muresurrection. Mangwana tofamba mupower. Handiti ka? Zvoreva kuti tikazozvibatanidza resurrection nepower. Musi wekupedzisira ndakaona kuti gore rese ranga ragara ritori netheme yaro. Iyo irapo iyo. Saka ndichaedza kuti ndizvibatanidze kuti zvionekwe kuti chokwadi gore rino it is the year of the Lord's anointing and manifestation. Saka zvinhu 3 izvi uchaona kuti zvinodyidzana. Is not by accident kuti zvakauya panguva yakaita seino yekupedza gore. Farira Jesu wakanaka manirano. Hallelujah. Matthew chapter 28 verse 18 to 19 book. Chaverenga pa verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba noromwanakomana noromweya mutsvene. Apa ndisati ndaparidza ndoda ngoudza muKristu. Jesu watakaunganira pano wakapiwa simba kudenga nepanyika. Watakaunganira pano une simba kudenga nepanyika. Ndokubva ati michinda inaizvozvo. Handitika? Toparidza vhangeri vanhu votendeuka tovabhabhatidza. Ngatiregei kurasa donzvo pazvinhu zvose. Chero Cape Town ikanakidza sei takanzi endai. Vamwe vedu tiri muno kwete nekuda kwemari. Mari Mwari vari kuti ungoshanda uwane kuchengeta mhuri. Asi usakanganwa zvewe kuti kune vakatomboda kuyambuka vakatadza kuyambuka bhodha. Saka Mwari vakakutendera kuti uye muCape Town kuti uparidze vhangeri. Kana waparidza vanhu vogamuchira Kristu, mabhawa orega kuzara kudarika machechi. Ndo pane shungu dzemoyo wangu ipapo. Muzita raJesu, hallelujah. John chapter 11 verse 25. Pa verse 25. Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu. Unotenda kwandiri, kunyangwe akafa uchararama. Verse 40 to 44. Jesu akati kwavari, handina kukuudzai here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Ipapo vakabvisa ibwe. Zvino Jesu wakatarira mudenga akati, Baba, ndinokuongai nokuti mandinzwa. Asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Wakati areva izvozvo, akadanidzira nezwi guru akati, Razaro, buda. Wakanga akafa akabuda akapombwa makumbo namaoko nemicheka yobwiro. Nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, musunungurei aende. Mazvita, we may be seated before the presence of the Lord. Baba, ndoda kukutendai Mwari wamasimba ose. Ndinokutendai nokuda kwemwanakomana wenyu Jesu. Ndiye kumuka noupenyu. Ani nani unotenda kwaari kunyange ukafa uchamuka zvakare. Shoko renyu nderazvokwadi harisati ramboreva nhema. Zvino kunyange manherano pakati pedu harigoni kureva nhema. Zadzikisai Baba zvamandituma, ndirege kuwedzeredza. Ndirege Mwari kutapudza zvimwe asi nditaure sezvamandipa. Tatenderana ndisati ndauya pano Mwari. Ndiri mudziyo uri muruoko rwemuridzi. Kereke ndenyu Mwari yamakati munoivaka pamusoro poruware. Haigoni kufambiswa nene asi nemi Baba. Zvino kuda kwenyu ngakuitwe manherano. Zvikuru sei kuti tikuzivei Baba nomusimba rokumuka kwenyu. Yekama yalarabo shika mandarabo satama yeketera vatsaka. Tamirira Baba mayelerevesi andarabashika. Hana kufira pasina mwanakomana wenyu Baba. Nasi ngazvizikanwe kuti pane wakafirwa naJesu. Kwete kufa chete asi wakafa akamuka. Akadaidzira akati zvapera. Kuna
zvinofanira kurangarirwa nokuda kwekurwadziwa kwaKristu. Ngazviitike Mwari kuti imwe mupiwe mbiri, chibvisai mbiri kumazita edu isu vanhu, mbiri dzokere kwamuri Baba. Mazvita manera ano tinokunzwai, muri pakati pedu Mwari wenyasha, muzita ramambo wedu Jesu. Kereke ya Jesu titi amen. Thank you Lord Jesus. Manero ano ndakamira pano, muchandiregerera ukambojaira kuparidza una interpreter unogona kushaura kuti kovamirirei. Ndinozojaira. Ndoda kuti Mwari vachinditungamirira pamusangano weDunamis. Tikataura Dunamis, simba rikasaonekwa hapana zvataita. Ukatarisa theme yemusangano iri kunzi resurrection power. Saka nyaya itori pazvinhu zviviri, kumuka nesimba. Imboudza munhu wakagara padhuze newe, woti simba raMwari ngarionekwe manheru ano. Wobva wamuudza kuti masimba evanhu ngaambonyaradzwa. Ndina ari kutenda here manheru ano? Now, musangano uno nechishona ini ndati musangano wekudzorerwa tariro. Saka kune vese vanga vachinzwa kuti tariro handisisina, you are at the right place manheru ano muzita raJesu. Hallelujah. Vana baba naana mai, vakomana nevasikana, ndinzwei. Ndine rimwe shoko rakataurwa nasekuru baba vavatezvara vangu. Vakati, mbondiudza mufundisi kuti kana mukaparidza simba rekumuka kwaKristu, mukadzokera kumba vanorwara vachirwara, ukazonzwa kuti pakati peusiku akaenda kun'anga, munomudisciplina here kuchechi? Ndononzi mubvunzo wakaoma. Kumasvingo tinoti unogozha. Zvikanzi munogomudisciplina sei Mwari wenyu kana asingachaporesi? Nekuti simba rekumuka kwake rakapedza zvose. Saka chechi haifaniri kudhauta Mwari wainonamata. Inofanirwa kumuona achibuda mubhaibheri achiita zvinhu pakati pavo. Tiri kutenderana here manheru ano kuna Mwari wemhando iyi? Pana ari kutenda kuti watakaunganira pano wakafa akamuka? Nawo haisi pakufa kwake chete, asi kufa nekumuka. Pakumuka kwake ndo panomusiyanisa navamwe. Nokuti paakamuka Jesu, ndo patakapatana naye pa victory over sin, pa victory over death, pa victory over the devil. Zoreva kuti kufa wakafa oga, asi pakumuka nesuo tinobatirana naye. Ndosaka uchinzwa shoko richiti tiri vakundi nokupfuurisa. We are more than conquerors. Hatisiri isu takakunda, asi atikundira isu takazopatina naye pasimba rekumuka kwake. Ndinotsvaga anodavira amene achiziva simba raakapiwa. Thank you Lord. Vara rekuti resurrection, pa-research yandakaita, it was first used in the 13th century. Saka ndaitarisa kuti pavairishandisa rakanga richirevei kuitira kuti tigozorinzwisisa. Ndokubva ndaona kuti rakatsanangurwa muLatin, ndokubva ratsanangurwa muGreek, but pese parakatsanangurwa raireva zvinhu zvakafanana. Rugare mapostori. Rugare mapostori. Ukatarisa kuLatin, varairi vanoti rinonzi risurgere. Risurgere zvichireva izvo rise up, kumuka, rising up. Hello? Ndichiri nechechi here? Zvichireva kumuka kwechakafa, kana kuva active kwechanga chava inactive, kana kuva neupenyu, to be alive kwechanga chisisina upenyu, kuva netariro kwechanga chisisina tariro, muzita raJesu. Hallelujah.
KuGreek vara rimwe chete iroro rinongoreva anastasis, zvichireva rising up, kusimuka kana kumuka kubva mune chakafa. Rugare kune vanotenda. Ndo paunonzwa bhuku yavaFilipi chapter 3 pavhesi ya 10 unonatsonzwa vhesi ichiti kuti timuzive, kwete kungomuziva chete asi zvikuru musimba rekumuka kwake. Vana baba naana mai ndinzwei, mistake iri kuita chechi pamazuva ekupedzisira. Vanoziva the name Jesus, but they don't understand the resurrection power. Simba rekumuka kwake. Rega ndikuudze kuti vana Jesus vakawanda. Kune vakazvara vana vakavatumidza kuti Jesus. Asi ukadana vana Jesus ivavo havana kufa vakamuka. Saka mazita avo hana zvaanoita. Manerano kune zita rinoti rikadanwa mapofu anoona maniwe. Mereji inonaka maniwe. Vanorwara vanopora mani. Handine cheche remanerano. Ngatirege mani kungodana zita iri samamwe mazita mani. Ukarohwa nezvidhoma ukati ndinokurayira nezita reAFM, chinokuseka zvisingaiti. Rohwa nacho kuti ndinokurayira nezita remurume wangu anotraina wrestling anonzi John Cena. Unofa murume achitraina wrestling. But ukati uchitandaza chidhoma chakurova, wachiudza kuti ndinouya kwauri, kwete nomunondo, kwete nepfuti, kwete nechimwe chinhu, asi nezita reakafa akamuka, wakakunda kuora, akakunda dombo, akakunda kuvharirwa. Jesu weNazareta, chamahaka chamangurangura, anogadzira. Do you know kuti anoziva kuti zita iri rine simba kudarika vanhu vazhinji? It is the devil. Anokutarisa so uchitsvaka foni kuti ndoda kufonera mufundisi, mwana wangu warwara. Oti hinde. Nguva yari kutsvaga foni dai yangotaura zita. Saka maKristu vari kufanana nemasoja ari kuhondo. Futi yake anayo, asi hana kudzwa kuti unofura nepapi. Saka anodzingirirwa nemunhu ane mboma, iye ane pfuti. The devil is a toothless dog. How many times do you cry uri mumba mako? Kuchema hakuna kushata. David akachema. Kana Jesu chaiye Bible rinoti Jesu akachema mzodzi. But David achema. Bible rinoti akatora effort yemicheka kuna Abiata akaisa pamakumbo. Vakabvunza kuti ndotevera here. Saka kanapedza kuchema ngatibvunze musharukwa, zita rimbotora nzvimbo yaro muupenyu hwako. Gore rino rakatanga rakaoma, tikazununguswa neCovid nekudero, mabasa akapera, vamwe vakanetsana mudzimba, nokuti pane nhamo pane kunetsana, asi tiri vapenyu pafinal push paDunamis revival. Kune zita rinomutsa zvakafa. Ndiri kutsvaga vaviri vatatu vandatumirwa vari kuti musangano uno ndewakudzorerwa tariro. Ndakatanga gore zvichirema, asi handipedzi zvichirema. 11 months ndodza ndakachema, asi uno mwedzi uri muruoko rwangu. I possess the month of December. Nokuda kwerevival ino, I know who I am. I know the name that I carry. There is no other name. Kamandara bosha kama ya bosha. Yatamara bataka mandara bosana. Katireke kutamba nezita maniri. Zita rina minduro iri. Arina ikuti tiri muna December iri. Unopedza revival une Sunday. Ugonzwa Monday mchinza. Tatati muye mchizotanga basa. December. November vakaramba kutaura zvebonus. But unoziva here kuti une simba iwe.
unokonzeresa kambani yose ikadya zviri naniwe. Bvunza murume anonzi Joseph. Vanhu vanorangarirwa nekuda kwewana ari paParkland Center so. Nzatambozoita ka meeting so tikaona kuti vashandi ava vakashanda maningi. Vashandi havana kushanda maningi. Pana mai wani vakanamata maningi. Vakatakura zita vakasatamba naro. Ini ndiri munana rega ndikuudze. Chandinoda kudya ndinochipfugamira. Chandinoda kupfeka ndinopfugama. Kana ndoda chindinopfugama. Ndakadzidziswa naMwari. Baba vana mari asi vari kudenga. Ndongokudzidzisa kuti musimba rekumuka kwake. Andipaya pakavhariwa nedombo. Pakavhariwa nedombo vakaisa magati. Ranga risiri just an ordinary stone ka. Raiva dombo risingaroleki pashepi yaro. Zvekuti ivo vainyumwa kuti tikaisa neshepi inoroleka munhu akasundidzira rinokunguruka. Saka vakaita kuti riite shepi isingaroleki ndobva vavharira Jesu mukati. Vamuvharira mukati ndobva vaisa varindi. Kwavaifunga kuti Jesu angarisunda ari one. Chokwadi vaichiziva but vaida kuvharidzira chokwadi. Ndo zvinoita varoi vanorwa newewe. Unozoti Satani haarwi nevanhu vasina simba rekunamata herewe. Pane vamwe vanhu vasingamborwiswi naSatani. Ugoshayiwa kuti ini vhiki yapera wakarwa neni, ino warwa neni. Chinzwa vaya vasinganamati unonzwa kuti munamati imi ndosaka tichingokuwirai. Havazi kuti ivo ndo vasinganamati saka vasingawirwi nazvo. Ongoti Satani angarwa nevari kurutivi rwake. MaKristu ndo anorwisana. Vachidyanana vari kupraise and worship vanenge vachingovengana, vari kudheko vanovenganirana uniform dzakafanana. Isu tichida kuinda kudenga rimwe chete. The devil is a liar. Pana Mwari mupenyu. Tinonamata Jesu akafa akamuka. Tinodeclare manherano. Musangano uno. Musangano wesimba rokumuka. Pavakazoti vachisvika makuseni kudaio kuti haindai muno kuona pakashama kunai magadzi wasundidzira kondianizvo. Vamwe vonyepa vanzi Jesu haana kumuka zvakazodi nyangwe vakada kunyepa. Uyu and what I am the resurrection, I'm the life, I'm the resurrection, I'm the way. Munozoti pane vanhu pavanoda kukunyepera semuKristu. Don't justify yourself. Mwari wedu wakatendeka. Pana Mwari nyangwe vakada kupazora madhaka panomuka pakachena. Usapedzera simba mukutaura. Vachazviona vega kuti pana baba vanonamata Mwari mupenyu. Chero vakambokuputsa Mwari anokumutsa. Uri kundinzwa here muKristu? Zvodati munoziva elder ina ndinambo vanhu ndo vakazodai vakadai. Munoconfuse vatungamiriri neinformation isina basa. Kana vakunyeya vachikupomera pfugama. Pfugama. Usakundwa nadhuterere unoti ukaona ndarovera bvi pasi ndaringa mabvazuva iwe Satani hokoyo. Mutendi shandisa mabvi maniwe. Shandisa mabvi akakunda kare. Chema uri pamabvi zvinobhadhara zveprayer izvi. Maya lara boshaka mandara boshaka. Wakademonstrata Jesu kuti tafa tinomuka tisi rudzi runoparara. Uri kundinzwa? It was a demonstration. Munhu atadza aiswa kure nekuda kwechivi. Jesu akati zvino Old Testament ine Mosaic law. Mosaic law paiva nemaoffering aitobviswa. Imwe yaitonzi sin offering. Yekuti watadza sin offering yaibviswa kana watadza unintentionally ne mistake. Kangani baba patinotadza ne mistake? Asati afa waiti ukatadza ne mistake waitora inonzi sin offering. Sin offering waitora fine flour. Kana mhuka isina chipomerwa
Vaya varombo vanapombi yadonha waitora 2 turtle doves kana mapigeons. Ndo anonzi murombo. Chifungai kuti kangani katinotadza nemistake kana njiva dzacho unenge wambopfuwa dzakawanda sei. Izvezvi tikati foni dziuya apo, uyai bhodhi mungovhura foni kudai, zvivi zvogamu foni. Saka taita naimi mhuka dzacho dzaisapera kana fulawa yacho taiiwanipi. Ndopa unoona kuti Mwari uyu tinoja zvokutamba naye une nyasha veduwe. Munoziva heremi kuti pahoku holy place paiva kusingasvikwi navarume vakarebesa. Munozviziva? Kana zvigede zviya zvazvisingabvumidzwi, vane nzeve huru nemhino huru tatisingasviki, vaya vemateya mamusingapindi, nevane nzeve dzine zvikoma zvakadai soodzeziya mai musingatenderwi kusvikako. Ndo paanoti akatarisa ari kudenga uti vanhu vangu vari kutambura mani, zvino vanosvikirwa nani? Maprista aipinda muhall of holies ndo pavaipfeka nguvo dzaiva nemabhera kuzasuku. Zviya zvoitwa mazuvano zvechitsotsi zviya elder zvokuti munhu unobva kuupombwe ouya wotozvita ime man of God iye aita upombwe, kwakusina zvakadero. Unozombozvidemba dzimwe nguva woti hazvimbouyi here vanhu vanoita chitsotsi vambofumurwa. Waingonzwa mabhera emuprista ati zi, onzwa mabhera anyarira moza ati dzine yadzakatamba dzafa. Ende kana dzafa vaya vasingapindi kunotora chitunha vaidhonza tambo dzemabhera vachizvuva. Vaimbonzi muprista vozvuviwa, vachizvuviwa vachibudiswa muhall of holies. Ndo vaiinda kunodira ropa rekureverera mhaka dzevatsvene. Uri kundinzwa here chechi yaJesu? Taizvikwanisa here imi chechi yepaParklands? Ndo paakatuma mwanakomana wake Jesu akati iwe ndiwe hwayana isina chipomerwa, chinda unofira nyika. Zvivi zvavo zvanga zvavaparadzanisa neni vachiva pedo neni, kuti kunyangwe nana mai Gwenyaya, vana mai Francis, vana baba kuda tatadza tinogona kupfugama kuti Ishe ndiri mwana wako. Kunyangwe ndakatadza ndinochema mberi kwako. Imbonzwa manherano kukoshesa nyasha dzaakatiwanira. Takanga tiri kure naye asi akatizvuwa nerudo. Takungogona kusvikawo toga. Watuka murume anongokuregerera, wanyeya vamwene anokuregerera, baba mabata mairafu Mwari anongokuregererai. Aimbomberera Jesu manherano. Muimbi ndo paanoti taidziwa nepinyasha dzekunziwo vana vaMwari. Takanga tisina kukodzera isu. Kangani kaunogumbuka kubasa, kangani kaunogumbuka kumba, asi nyasha dzakatiwana. Ndo paanourawa Jesu vanhu vofunga kuti ndofunga Judhasi ndiye ane metsi dzake akangoshandiswa to fulfill zvaidiwa naMwari. Zvaiva negative kudivi kwaJudhasi but positive kudivi kwaMwari. Wandinzwa chechi yaJesu? Achifa Jesu, zuva retatu achimuka, ndokubuda dombo rakavhara. Chii chiri kudemonstratewa? Ari kungodemonstrata kuti chero vakakuvharira don't worry. Hauna undinzwa mushewe? Handiti zvezvamwe makavharirwa zvizvaro navaroi kunza hubati mwana, vamwe makavharirwa kunza huroorwiwe, vamwe makavharirwa kunza ufi wakatambira mari inodarika 3.6 iwe, vamwe makavharirwa ufi wakafara mumereji iwe, vamwe makavharirwa kuti ufi wakaenda kuUK kunoenda vamwe makavharirwa kunza ufi wakavaka iwe. Stand yava ne5 years inongova paslab, but ndauya manherano neprophetic message kune mumwe munhu, kune murume watakaunganira akademonstrata panobudika pakavharika. Ndati panobudika, mutumwa ndiye akasunda dombo, iye Jesu akabuda pakadero. Unoti ndaita demo newe chitenda manherano kuti ndakagamuchira ane simba pasituation yangu ndinobuda. Ndinaye here ari kuti mfundisi ya prophesying my life.
pangu panga pakatovharwa. Ndanga ndototi 2022 yapera, asi ndazviona kuti makatendeka Jesu. It's not over until it's over. Tina Mwari anomutsa zvakafa, simba raJesu rinomutsa zvakafa. Ndauya manherano, ndakamira panzvimbo tsvene, zvakafa mulife yako ngazvimuke. Amandara boshaka. Ndichipendera nyaya yangu, ndo pari kutaura bhuku pamusoro pemurume anonzi Lazarus. Mbodaidzira kuti Lazarus. Baba, kana kune hutsinye hungaita mubereki, kuzorora kwanzi revival ndeye kupera kwegore. Ini ndinoti kana ndichinamata ndikatarisa vana vangu so, ndinonzwa simba chero ndanga ndichirwara. Ndikangonzwa kuti ndowe kupedzisira kwegore, ndotarisa kuti chii chinobatika chandakaachiva mugore. Chero vamwe vachitamba pama WhatsApp nekutsenga mabhabhogamu nekutamba nevana vavo, ndozviudza kuti I am a man akatengwa neropa rinodhura. I have to change the history of my family. Ndauya kuzokudza kuti it's not over manherano. Ndimai chete vane dzinenge dzichinonoka kudhonza vangatamba isu takapiwa musangano we-resurrection power. Anofanira kuita shungu manherano oti kana Lazaro akamutswa naJesu, zvoreva kuti kana vana vangu vanogona kutomutswa. Vakanga vakanzi hazviiti zvinoita. Kune murume akamutswawo Nuha, vanhu vachiti muchaendepiko Jesu? Hapasisina gore ratopera, nyaya dzemhuri yangu dzotonuhwa. Ndauya kuzodeclare manherano, hausiwe watanga nekunuhwa. Mwari wangu anoziva nguva, anga akamirira December. Ndauya kuzodeclare December to remember. Pane chinobatika chamwari wedu ari kudenga. Wakapa mwanakomana wake, akafa, akavigwa, akamuka. Nesuwo nhasi zvedu zvinomuka. Makaya bosh. Bhaibheri rinoti Ishe, ndopandaverengesa, ndinozviziva kuti munosindinzwa, kunyangwe nazvino munondinzwa. Pandakuda manje, asi nokuda kweava vakandikomba vakanditarisa, nokuda kwevakanditarisa. Munoziva here kuti makatariswa imi? Vari kuti makanzi 6 months kuSouth Africa, toda kuona kuti muchaendepi. Makatariswa imi? Chinguri chavakaenda chii chakabuda? Chinguri chavakaroorwa vakachata muchato nhumbere. Chinguri chavakabereka vana vasikana 4 kana 1 akaroorwa. Jesu unomira pamberi paMwari so, woti Ishe ndinozviziva kuti munosindinzwa. Ndinavo here vatendi vanoziva simba raMwari wavo, vanoti Baba ndinozviziva kuti munosindinzwa. Mwari havana kukunzwa munguva yekorona iwe. Vamwe takavaviga vakafa nekorona. Chakakusiya uri mupenyu hakusi kunzwika here naMwari iwe. Ndopandiri kuti Ishe tinozviziva mhani kuti munosindinzwa. Mwari vakakunzvengesa. Vamwe varume vedu dzaiva pambi, asina zvino ropa renyu harina chirwere. Hadzizi nyasha here dzaishe vanonzwa. Pamakapotswa nemota gore rose, vamwe vakarohwa nemota, vamwe vakapeuka. Havasi Ishe here vanosindinzwa. Kangani varoyi pavakavarota, vamwe vachikutandanisa, vamwe mukaita madzikirira. Ndati havasi Ishe here vanosikunzwa. Manherano, remove your doubt, take away your doubt. Toda kumboona resurrection, toda kumboona life. Rise up, rise up, rise up, rise up. Resurrection, kumuka kwezvakafa. Maya baba basha, kemandara basana. Saka Jesu havana kuda kuti munana uitwe, kuti ivo vaone kuti Mwari vanoita munana. Vanoti itirai vakanditarisa.
Elder, makatariswa muCape Town. Toda kuvaona ivo vanoti toda chinamato chazvokwadi. Kune vanhu vanosanganisira ka machechi agokura pano neseri kwebuilding iyo. Vanenge vakakutarisa iso. Mugotsanya, mugokwira gomo, mugoparidzirana zvokwadi, mugoramba matombo matatu, mugoramba mvura dzeraviro. Vakakutarisa so. Pawakanonoka kuita nhumbu vakatomboti ngatifambe ukaramba. Right now vakakutarisa. Uchinyora ma-application so uchingonzi regret. Vavengi vako vakakutarisa so. Mandiya mandarabosha. But Philippines inoti kuti ndikuzivei. Zvikuru sei musimba rekumuka kwenyu. Kana baba makamuka kuvakafa. Makamuka isu tikagamjira wakafa akamuka. Zvoreva kuti baba vaimboti pane chavasvika chakafa chinomuka. He is in us right now. Chese chakafa mumuviri wangu ngachimuke. Whether chibereko, whether malungs, whether chi ndinonzi BP rinokwira, chakafa ndati ngachimuke. Asi Lazaro oga kawakafa akamuka. Bible rinoti kune mwana mukomana wechirikadzi yepa9. Vanhu vakabata wanyanza zvinoreva open casket. Vanhu vanoita sevane tsitsi newe. Dai vaiva netsitsi nhaimi vaiti mwana wechirikadzi vomubatira pachena vakashaya mari yebhokisi rakavharika. Siya tsitsi dzevanhu ngatimboenda paresurrection apa. Kune wakafa akamuka. Ukada kunzwiga tsitsi nevanhu kana kuchechi hauyi vazondisiya nemota yavo aiwa mani iwe ukakwinzwa mota yevanhu unononoka kutenga yako ukanaiwa uchirwadziwa unoita shungu wodya namavheji uchitenga yako. Landlord wangu ndakapiwa ndakachaisa havauyi ndatova ne 3 years havasviki rega vanese landlord ndokuti nditengewo yangu. Kune vanhu vari kuti zvamakada Jesu ndezvipi zviri kufamba. Vari right elder havasi kutitsvinyira. Munoziva kuti patinosekwa nekutaurwa tinowana simba so. Pose pavanondiseka ndinowana simba rekutsanya so. Hausati wamboona ndichinamata ndasekwa iwe kana kuti ndamukirwa. Unonzwa ndimi dzine macapital letters kuti ta reketera boshakara bakateta. Kana zvakanaka ufai mani iwe. Tinotoda pano fire. Jesu unozviziva kuti tichinamata kudai pane vakatitarisa. But ndo munamato wandauya nawo manerano. Mwari nekuda kwevakatikomba. Lazaro weupenyu hwangu ngaamuke. Ndati nekuda kwevakakukomba ndauya kuzoti talita 10 chakafa ngachimuke. Mune simba muzita ratinotaura ire. Ndiri kuona vamwe vane mafinances akafa. Hauzivi kuti saka December Christmas zvichavei. Gore rina windi ne 10 kg yeshuga kumusha iwe. Gore rino vachati murungu auya vachireva iwe. Vacha offloada kusvika vaneta pana malaicha. Nemhaka yei panyangane pfuma yakafa. Zvino Mwari wedu ane system yekumuza. Ana kumuza Lazaro chete. Ana kumuza mwana wechirikadzi chete. Anomudza kunyangwe zvinhu zviri panyika. Unoti tarira ndakapiwa simba kudenga napanyika. Mari dziri panyika. Mamereji ari panyika. Utano huri panyika. Ndauya kuzotaura ane simba. Iyeye kana asvika zvaringana. Ngambosvika mani panyaya dzako iwe. Ngasvike mani pachesti inorwadza iyo. Ngasvike mani pajeko ranetsa. Ngasvike pamusoro unotema. Ngasvike paurovha hwanetsa. Zvakafa. Kata mayala rabashakamanda. Heta mayala rabakatsana. Inanditendi no is not an answer in my life. Ndiri kutsvaga vaviri vatatu vanoti no is not an answer. Marriage ichinetsa unozviudza wega so kuti ina handidzokeri. I'm not a loser. I'm going to work it out nemabvi.
Usaita mare ekupindura murume nemashoko. Marriage haigadzirwi nepamuromo, inogadzirwa nemabvi. Chero murume iri pambi anotwasanuka, chero asingadi nemari. Pandinopa offering ndine nditi musandipfuura Jesu. Mwari wangu anomudhonza, handina mwari anosheya nepfambi. Pandinobhadhara chegumi, pfambi yotorawo ichinotenga grocery. The devil is a liar. Maya larabo shaka mandarabo sana. Taneta kuti tichiparidza Jesu mpenyu. Vedu vana ndo vanofoira, vedu vana ndo vanonza varoorwi. Vadikani ndinotsvagawo vanorwadziwa sene, vanoti kweda kusati kwambochatiwa. Asi Mwari ngavaburutse muchato. Muchato ngaumbomuka, zvekuti gauni richabvepi, mari yekeke ichabvepi. Ndatumwa kuzoti Ishe vanoziva, Jehovha vanoziva, aya mapfupa ava kurarama. Ndosaka tiri zvikasashamisa asi Mwari. Vatidi zvakajairika, zvekuti vanhu vatojaira kuti akana oro kwedu kana anongoroorwa michato zvingatoshamisa kuti kuna amitisiwa. But kwedu kusina akambochata, ndokwandatumwa kuti ndanoti rise up muchato, muka muchato. Chero wanga wava nevazukuru kana uchiuda, rise up muchato. Madepartments angafa pano pasangano. Ndatumwawo neshoko rekuti resurrect, resurrect, resurrect. Let there be life in your department. We serve a miracle working God. Vanhu vachinzwa kuti Lazaro wafa akamuka. Verenga Bible zvakanaka mubhuku yaJohn. Vanzwa kuti Jesu wasvika akamutsa Lazaro. Unozonzwa John chapter 12 pavhesi ya 9. Zvikanzi maJudha ndokubva vauya vachida kuona Jesu, asi vakanga vasingadi kuona Jesu chete. Chavakanyanya kufambira, vanhu vaifunga kuti vafambira Jesu, but Bible rinoti vakanga vauya kuzoona Lazarowo. Unonzwa here zvinoita vanhu? Hanzi vakanga vauya kuzoona Lazarowo. Ndopa unonzwa kamotaketi ichisvika. Vamunangagwa vanenge varipo, vamwe kuda ndivaGwenyaya. Vanhu vouya kuti ishuwa here kuti vaGwenyaya vo varipo. Izvo titoripo. Chero vanhu vakatiwo, but ndiripo pamotaketi yacho. Inzwa kakupata kwa Satani. Satani anoda kuuraya chamutswa. Akauraya chamutswa, chamutsa chinongomutsazve chamauraya. Don't worry, vakazonzwa kuti ndoda kutenga mota, vanozorwa vakasunga mota yangu. Tina Mwari anomutsa zvakafa. Kana vakambosunga mari dzako, akana kusunga Jesu akafa akamuka. Kana vakambosunga utano hwako, akana kusunga akafa akamuka. Chero yanga iri HIV, tinorarama nekuti iye watirarama. Resurrect. Simuka pa wakagara ipapo. Hana maya laraba shaka mandara bosa. Heta malaraba gatsenerebetsena. Kia laraba terebetsi andorobosa naraba kahaya. Manerano wakamira ipapo. Unozvinzwa kuti mfundisi, I was hopeless because of the situation that is surrounding my life. Ndoda kuita declaration inside ndagara pasi. Munoziva kuti maproblems akati uchifungawo kuti prophecy yakuda kuzadzikiswa. Satani ane system yekuti prophecy painenge yoda kuzadzikiswa, iye ndo paanomira. Bvunza varume vaye vairedza hove. Bible rinoti pavairedza hove usiku hwese hapana chavakabata. But pakauya Jesu akataura shoko, Bible rinoti utava kureva neti ndokubva yazara nehove. Yazara nehove hazvina kuperera ipapo, ndokubva neti ikatodambuka. Hausati wambozviita in life iwe. Pazvinenge zvanaka ndo panodambuka neti. Pazvinenge zvanaka ndo pazvinofira. Rimwe gore tine chimota chedu chimwe chiya ndakanganwa kuti chinonzi chicheshungu.
baba wakati chirega ndimbopairetawo ndiwane mari ndigire vaitokufonerai kuti chizai mvura yesadza ndawana vanhu vanenge 7 inokwana mari yeupfu kwaitengesewa kubulawayo zvimwe zvinonzi zvimutsege zviupfu zvekupima pavanenge vasara less than 300 meters kuti vachisvika pamba wongonzwa motikari yanyarara dhuru zi mandevera hana kuchipazvo 300 meters anokuzwa ndidzorere mari yangu yakakwana apa wadira fuel apa vari kuda mari yavo yakakwana apa mvura yesadza iri kukwata vamwe hamuna nhamo yamakaona apa iwe mai uri kuyamwisa mwana uri kuti upfu hwanga hwouya ndo masituations ari kusangana nevazhinji satani anenge achida kudiscourage kuita sekuti mwari hagoni aino kuti zvakawanda zvakafa mulife yako woda kusvika but rega ndikuudze kuti kunonoka kwajesu kusvika pana Razaro zvaiva nechikonzero chokuti simba raMwari rionekwe. Saka delaying is not denial. Makorokoto iwo wakagona kutsungirira, hauna kuinda kung'anga, hauna kuinda kunoita pfambi, hauna kuba, wakaramba uchiti ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Zvakaoma uchingodero ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, usina kana mari ndinoramba ndichinamata, ndinoramba zvichirwadza. Vanhu vachiti unomuka here mangwana, ndiwo wandatumirwa iwe. Your situation is not ordinary. Zvawakasangana nazvo mchero vana mbuya vako havana kusangana nazvo iwe. Vamwe vana sekuru vako chaivo vakanoromba vapinda pasituation yakadero, asi iwe wakati handidi kunyadzisa Mwari wangu, handidi kunyadzisa Mwari wangu. Wakatumira Jesu akafa akamuka. Rimwe ramazuva ndakamirira kuti mambo Jesu vachionekwa ndinoda kuzofanana navo. maKristu nditererei, hatina chimwe chatinoda, toda kuita assignment tiratidze vanhu Jesu wazvokwadi. Nyika yazara navaparidzi venhema, asi iwe neni tine basa. Jesu ngaambokuripira. Bhaibheri roti vakasiya dzimba dzavo, hama dzavo, vakatevera Kristu vanopiwei manherano. Resurrection to your situation. Kune vasina tariro, kune vane maneta akadambuka, kune vane zvakafa zvinorema zvisina tariro. There is life. Simudza ruoko rwako. Heta mayana rabosha, kimanda rabosha, yela rabakateta, kaya bakatala, imanda rabosha. Baba ndinozviziva kuti munosindinzwa, nazvino munondinzwa, asi nokuda kwavavengi vanotaurisa. Uyu wakataurwa zvakanyanyisa, uyu wakafonerwa akatombotukwa nehama. Vabereki vakasvika pakumuramba vachiti nokuti hatereri kayamaya repa yakata yetevenda iye zvino ayamadara ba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 sha. Ndoda kuti wakamira ipapo, I want you to listen to your message as the Holy Spirit is going to lead me in this prayer. Chine chekuita nezviri kuitika mulife yako. Ndaudzwa naShe kuti ndine hama dzandichakuratidza zviri kuitika kumusha kwavo isu tisina kukusvika. Nai yamahandi yamalarabosa, helara vakadara. Zvino kana arambwa navabereki, imi Mwari mukasaonekwa, imi Mwari mukasaonekwa, imi Mwari mukasaonekwa, unotizira kuna ani. Chizvitirai vabereki vake, chizvitirai vabereki vake, chizvitirai vabereki vake.
kuti vatende kuna Mwari. Hebata rikanda naniyama rebeketera raketatara rabata ari kuti ndatsungirira handichagone. Mapfupa achina simba, moyo unorwadziwa, misodzi inoyerera semunhu achagoni. Mwari we wapererwa, Mwari we wapererwa. Ungasaita chirwere chemoyo here kana Mwari mukasamuudza zvakafa. Achagoni uyo, achagoni uyo. Ndakareza here kunamata Mwari, ndakareza here ndozvari kubvunza, ndakareza here kunyengeterera vashoma wakatorisiva mameseji anoratidza kunyomba sarudzo yawakaita yekurambira pana Mwari. Mwari vari kuti nokuda kwevakakuseka, nekuda kwevakakukomba, gore risati rapera, revival yavingaiwe kuzomudza zvakafa. Famba netsoka dzako pamaminutes 5 asara. Zvakafa ngazvimuke, zvakafa ngazvimuke, zvakafa ngazvimuke. Nandalalavasha, simudza maoko ako, ona simba rekumuka kwake, simba rekumuka kwake. Wakachema zvakwana, wakauraya Lazaro zvakwana. I speak life, I speak resurrection. Vana baba nana mai nditerere, mukana una tsitsi. I want you to connect and believe. Connect and believe. Connect and believe. Lima, Sianda, Era, Kimaya, Rate Mendera, Karika Mahaya. Mwanangu, handikuzivi. Ndatoti naishe. Ndichitanga kuparidza wongondinangidzawo pauri. Handizivi chakafa mulife yako.
chero wanga usina kuuya chevati ndisienda kuudza aikalara bosha vari kumutsira kuitira zita ravo hana maya bosha yeti yamahandi yalarabasha. Chengeta shoko iri utendeke. Uchava vhangeri kune vanokuona, uchava vhangeri kune vakakutaura, uchava vhangeri kune vanonzwa. Naya rima galeria Satan rikamahana miri ngairege kupiwa isu ngaidzokere kuna akafa akamuka. Kune here chingaramba chiri muguva kana iye ataura upenyu anoti ndiri kumuka neupenyu. Hakuna chinorambira muguva maniwe, vanoi vanhu maniwe, nanga vanhu maniwe, chikwambo chiko chakavharirwa nen'anga. Jesu ari kuti I am the resurrection. Man, era namanda kata. That he should lie. Not the man. He's not a man that he should lie. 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 Nekamweka kandiri kuda kuti muite so. Mnekwanza. Ndoda ikakako ndo kandiri kuda ikaka. Ndoda kuti timbozviprograma tipinde munyika yomweya. I'm not saying awekwanza. Kumusha kwedu kune anonzi svikiro. Noza anonzi masvikiro. Kwa Jesu pane kandiri kuda kuti ndoda kuti chimbo umwana womazvinzoti asi kwami vangatanga kureva nhema kwandiri. Imbozvibvunza. Ndiri kubheja naJehovha mupenyu. December asati apera. December atichadi zvaJanuary. January ndinenge tichingocelebrata. Pama 10 days tichicelebrata. That he is not a man that he should lie. Karabosha. He's not a man that he should lie.
yako, enda unodeclare chimwe nechimwe uchiisa panzvimbo. Kana ukada kuudza poto dzako, ukada kuudza paunorara, ukada kuudza chii, speak the resurrection. Tatikufa ndokwaakafa ega Jesu, asi pakumuka takapatina victory over sin, victory over death, and victory over the devil. Enda unomutora Satani paari, umuise panzvimbo yake pasi petsoka dzako. Uchandiudza ndinobheja naJehovha mupenyu. With God all things are possible. Mwari ngavakuchengete muzita raJesu. Amen. Over to you.